toita sei Rutendo? Ndirachibharuma. Toita sei? Hauzivi woga? Kuiwe Simba ndodini? Ugokonywa kuziva sei? Easy girls for the people. Yeah. Nopi Lulu, tare mwone nopi here. Nopi here. Yemdazi. Nopi yangu here. Haina kana modzi kuti yashinyira zve. Yaibva. Inda kupakura ndozvitestera. Ndopakura ndibotesta. Ndarwadziwa kai. Ndaita blister pachigumwa. Nekumona. Onere muplate baba. Asi kuweta unonzwa nekuda kutoilet. Nopi. Anaoni. Uyu. Tazaone zvaikaita. Look. Mwaiona here Nopi. Ndashandira zviripo vanhu vaJesu. Ndatambirira zviripo. Ewe. Tazaone. Boiravira yaiyewa gupi. Ine mavhindire. Vausukuridza mwe. Tarirai guys. Look. Inoda kutanga yapora. Tangoti mungoona dziri musimbi kudai tarira zvaikaita. Hauipedzi munhu ishi. Irema. Novaidya zvokudii. Ishi. Ndapana kungopakura dzekumabhiridha. Kuti isapisa. Ndoya mukuona. Maisimba apapo. Simba umu. Maisimba vatandi Nopi. Yangu ndoshoma. Mushawese unongokwana iyi yakaundisa kuda ndo ya amu. Aiwe. Ndiongochema zhara yangu iyi. Ndiri kunzi ndidiet. Ndiwon't. Right. Imwe Nopi iyi yangosara mubhodho guys. Zvakasviba. Amaplace ashota. Tasiya zvakadai. Maisimba kana vakuda kuitora novachiitora. Tambovasiya vakadiriwo. Ndo zviripo izvi. Tangokuradza iri muone. Maisimba imi. Vana venyu moda kuti varye Nopi vatorega kuvapakurira. Hatizivi zvebhukozi Maisimba varamba Nopi saka ndiri kutovhunza kuti ndovapa yakandorega pamwe ndezvemba menyu kuti havasarya. Baba Simba ndovapa here vana. Saka ndorega kuvapa here. Ndoziva kuti shoma ipo. Uyai mugare apa pari pasai. Morega kurya mai nababa vanenge vanyengera kuno. Uyai mugare mukore. Ndipei ndiro ndivapakurire. Zvoita sekuti vanyimiwa vanhu vaMwari. Iwo kuti ndikavapa wamudini. Ndisava. Pakura ino kungapi vachifana tiri kudya tese. Vari kunyengerana mukati imomo kuti musarye. Ndipei yekerai. Uyai murye imi. Garai apa murye. Puwe zvipunu. Chigara pasi zvakwewo. Mofa nezvidokwa-dokwa ina mogarapo. Handi. Zvambonyanyo kuita sei kupa muchapana nhasi. Kuna sepa kuti patoonewo divorce 70.
ndoda kudai ndipise zvakaoma zvemuzuva ranhasi shuwa. Imi moida here baba Simba? Baba Simba vati ndoda sadza ndidi nhopi. Vanhu vechirume zvavo zvagara havadi sadza, havadi nhopi. Kana baba futi vanoti kana vakarya sadza. Mai Simba muidi? Wozoti ndakunyimai ndikutora mavhidhiyo anofungwa ndanyima Mai Simba nhopi. Saka usazoti vaziva vanhu paFacebook vanobvunza kuti Mai Simba mavanyimire nhopi. Ndoziva izvo varamba vega. Apa vana vanenge vamumadziro ivo vanenge vane zvihwitsi zvavo zvavari kubika mumba mavo imomo kuda usei. Tinambobvira tabvunzawo hedu kuti haufa ekera. So tiri pori. Haisi kupisa. Hapana chimwe chipunu ine. Nyima vana kuti vasarya zvinhu. Ivo vachitozvida. Vanguva vagara mumadziro. Unoimba munhu pirori asingazivi. Indoda kutokokota mbuzi. Uyo gara apa ndichikuona uchirya uko ukatsva. Gara apa. Apa. Yeta. Maka yako ukaweta wazviwa. Kwanza tiri muchuruzi. Nopino wetese. Uzive tinoinza kutoedza uzive. Wasaziva. Ndio saka ndachitotaurawo neniwo kuti usiku wacho ndiye kwabatana. Yangu ndogona kuzotapudzirana uyu. Toda kuenda mubhodhomu. Aichapisi kamakumba. Uya. Inozvimbira kuzvimbira kwacho kusvika wapedza kuuta wiwi. Upenyu hwangani. Zviwa ndoonda sei. Guys, mashamari eni ichi chibhakera chegwara ichi. Chabika chichita kuzonza hanzi kwanzi. Ndozvorevere. Yakakwenenzvero. Tarisa muzasi. Mibhodhomu. Kushinyirira kwayanga ichitawo. Ndokokota ndobayikana. Endai kunana baba Bhitiwe. Kuti ndadini. Kufamba iri unazo yagadzikwa. Nope chibhakera chegwara rabika richichika kunzi ndozonzi kwai handigoni. Saka chero vanzi vatadza vatiraya. Haina kana modzi yevise. Taremoni how smart my nhopi is. Guys, inake kuku traditional food ni musandijairira mazviwa ka. Andombozvidi izvo zvandisingambodi kuti kana kuhwa. Mai Simba vari mukati umo vasi kuzwa. Simba iri kudi hunzai Simba. Kunaka. Unodaka zve. Kwewe rutendo. Hauna kutoguta here. Irya zvako iwe ndiwadi. Ndoguta nekutaurisa Mwari we. Apa ndoda bhodho racho. Baba namai vari kurya sadza mba. Ini handizi kuti ndoenda divi ripi. Mwari we ndoenda sei. Ndoda kutomboenderwa kumugomo kupureya kuti ndionde. Nokuti zvese zvacho zvetraditional zvacho ndinozvida, zvechinyakare ndozvida. Apa ndizve zvedhinda. Moziva kuti excuse me, ndakapedzera kudya chicken ini rini. Ndofunga kuda muna January. Asi ndakangosimbisa. Ndo mafast foods. Kana iri pizza ndichatoizivi. Kana iri gochi handichaizivi. Kurya izvozvi izvi ndizvo zvandiri kungorya vanhu vaJesu. Zvamuri kungoona izvi. Vanaboora, vana munyovhi, vana chii, magaka enyimo. Asi ndinongwanga ndichachibharuma. I'm stressed. Nekubharuma hwandava. Ndokusiyira bhodhi rutendo kukokota. Unoda? Unoda kukokota bhodhi. Kudhiwe. Chirambi manje chinoda kurya. Kana ukapedza unozokokota. Simba wakapedza ndokuhafurira rangu. Handizoripedzi. Mazviwa? Guys, chiregai ndirye zvangu ini. Bye bye.